Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Tichkachi MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Kana karike kutanga kusvika pano pa Tichkachi tokumbira kuti usiye wa subscriber usakanganwe kukanda kupfanya kaberako kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. So nhasi munhu andakagara naye panapa, so regai ndimpe mukana wekuti achikuchingamidzai zvakare achibva taura zita rake kuti ndiani. Makadi muri Zimbabwe kwese kwamunodai zita ndinoitwa Baba Chocolate, ndozikanwa zita kuti Baba Chocolate kana kuti takudzwa kwa njerere. Right. Aiwa tinotenda mukoma takudzwa Baba Choko. Yeah, ndiri. Totokonya. Aiwa. Tochokonya. Right, so thank you very much. Right, Baba Choko, nyaya tuda kuti timbotaure nezvayo zuva nhasi. So takatarisa isisu munyika yedu yeZimbabwe tiri kuona kuti mumugwagwa kune vachairi tsaona dziri kuwanda. So kufungidzira kwenyu imimi pangawa here paine fungidziro yekuti pane zvisina kumira zvakanaka zviri kuitika mumugwagwa kana kuti vachairi pane zvavari kuita, nekuda kwekuti taitarisira isisu kuti nguva yatinotarisana kana kuti nguva yeholiday, nguva yezororo ndo panowanda tsaona, but izvozvi hazvisisina kuti inguva yeholiday tsaona dzakungoitika. Ichokwadi ichocho. Chinhu chekutanga chatinotarisa tinoenda kunotarisa kuvachairi, ndo chinhu chekutanga. Tine vachairi vaya vakungomuka vamadhiraivha kuti aiwa nekuti pamba pagara paine mota inini nditori dhiraivha ndizvozvo, nekuwanda kwaita automatic car, right. Munhu wese wakuti ndaadhiraivha. Saka ndo dambudziko retinaro rekutanga. Uye dambudziko rechipiri kumadhiraivha edu, tikada kutarisa mota dziya dzatuti what we call mishikashika. Muhonda Fit kufront seat kunogara vanhu 4, zvoreva kuti dhiraivha nemapassengers 3. Ndo pane nyaya ipapo. Asi vakomana vayo vanenge vachiti tiri kutsvaga mari kavaya, vanenge vatori pabusiness. Hongu kutsvaga mari hatirambi, asi ngatikoshesei zvinoitika pamugwagwa, nekuti muridzi wemota anoshanda netarget. Ndizvozvo. Iye andobata target. Saka pakubata target ndokuti gadzika 4-4. Zvichida kumashure kubhuti kunonga kutone vamwe vanhu 2 kana 3. Zvichida nepamusoro pane vamwe vanhu futi vanotogara pamusoro kutoisa carrier paHonda Fit yekuti vanhu vagare padenga ipapapo kuti vakwanise kusvitsa target. Saka imi makazvitarisa toita sei? Because vakomana tsaona dzacho dziri kunyanya. Mabhazi ari kukudubuka, zvinhu hazvina kumira zvakanaka kusvika pari zvinezvi. Ndo paya patinotaura chiti mukati meupenyu chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kumabhazi ndinotarisa zvakare kuti madrivers edu ava neretest here, number 1. Number 2, driver webhazi anda futi target, anda kumhanyidzana futi kuti ngatimhanye titakuona kuti bhazi rani rinofamba. Ndo rimwe dambudziko ratiinaro kumabhazi. Nekuti nyaya yetarget ndambodzoka kutaura iyaya ndo iri kunyanya kubata vanhu zvakanyanya. Uye tikada kutarisa mumwaka uno watiri wekunaya kwemvura, tine dzimwe speed dziri kutorwa nevatyairi dzisina kunaka, nekuti vanonatsa kuziva kuti muno mumugwagwa watinoshandisa. Ndoda kupa example yeMutare. Road inoenda kwaMutare kunonaya mvura yakawanda, uye kunogona kumuka kuine mhute yakanyanya. Saka madrivers paari kumhanya ari kuziva kuti paachanotsika mabreki, mvura ichanoenda kunopinda mumabreki pads muya, mabreki anoita zvekutsvedza. Saka kubata kwawo kuri kure. Nekuti mhuka musango dzinofanana nemombe dzinonga dzichingodini, dzichingokrosa. Saka zvoerekana kuti driver anozongoerekana kuona apinda mukati memombe, bhazi rakudubuka, kana kuti abatwa nehope. Nekuti vanhu vemabhazi havarari. Vanhu vemabhazi havarari. Asi ini kufunga kwangu ndaifungidzira kuti vanhu vemabhazi waya ava zvakafanana nekuti mabhazi anobva kuSouth Africa
achienda kuZimbabwe kana kuti anobva kuZimbabwe achienda kuSouth Africa. Paipa mabhazi aya akambomira sei aya bachocolate makazvitarisa? Anotyawirwa nemunhu wani here kana kuti vanochinjana kuti mumwe paanoneta umwe ozombodrivawo? Right, madrivers aya vanogona kuva vari vairi kana kuti vanogona kuva vari vatatu. Asi dambudziko rekuti vanhu havachadi kuti umwe driver apinde, conductor ndiye hakunopinda pabhazi machikuita driver. Conductor akutotyawira bhazi. Iyoyo inyaya inondinetsa iyoyo. Pabhozi munoziva here baba chocolate kuti kazhinji kacho unotonzwa kuti munhu engari conductor anoguma adriver. Hakusi kutaura kuti zvakafanana nekuti driver conductor wekombi anoguma adriver because anenge achiita experience yekudriver kombi yaari kutakurisa vabereki asina chitambi. Ani muzviona? Asi zvine njodzi manje kuvanhu zvakafanana nemotikari dzinotakura vanhu idzodzidzi. Inini ndaifungidzira zvangu kuti angapanyatse kuongororwa zvakasimba pakutyavira apa because conductor anozoguma adriver mushure mekuti anoita experience nekombi yaari kutakurisa vanhu kana nebhazi ravari kutakurisa vanhu. Nditoni wabereki but wari kumudriver achiita experience wabereki watoruma. Wabereka watsi kuziva kuti munhu akagara pasteering apa asi driver ari kutoenda. Ndo paya pandinoona kuti chakuitika ndechekuti tikada kudzoka mubhaibheri, Elijah aifamba naElisha. Elisha was an armor bearer of Elijah. But after Elijah goes, Elisha became a prophet. Saka chinoitika ndechekuti unonga achiti nekuti ndakamboona DJT1 achitefenyura paredhiyo achinatsa kurova chaizvo chaizvo. Saka ini ndinotorovawo saDJT1. Saka ipapapo ngatiti ichatovakurudzire kuti madrivers ngaambomira kupa maconductor mota. Ngaamuudze kuti handei kwaVID wonodzidzira mota iri ikoko. Handiti kumainstructors ariko makambani anodzidzisa kudini kutyaira. Handitika oenda kwainstructor odzidziswa kutyaira, obva ikoko odzoka ouya opinda pakudrive. Saka ndinoona kuti maconductor mazhinji ari kuzopota achienda kupi? Kumalessons. Ozoguma kudriver but ari kutanga kudriviswa asati awana chitambi. Zvakafanana nekuti omana pane nyaya dzepamugwagwa baba chocolate dzinondibata zvisingaiti nekuda kwekuti wakomana vaya faneka wakomana vemakombi kazhinji kacho vanoita kunge faneka vane chimwe chete. Munoziva kuti wakomana vemakombi ndoda kuti mutarise makombi anobva kuchitungwiza achienda kutauni. Anditika makombi emalocation kazhinji kacho wakomana wacho wane kamwe kaidhondikeya kekuti anongosvika otomira. Handiti otomira otodzikisa munhu but iwewe uri kumashure kwake uri kuda kupinda nepaakamira uku kumberi uku kuri kuya mota. Muri kuzviona wane kamwe kaidhondikeya kekuti handizi kuti wakomana vemakombi pfungwa dzavo ndidzadriver mutyawiri chaiye here kana kuti anenge ari hwindi akazotanga kutyawira because munhu isisi mutemo wemurodhi watinoziva ndeyekuti kana uchida kumira murodhi unobva murodhi wotomira kusaidi kwerodhi. Ndicherechedzerei makombi anobva kuchitungwiza ndowamwe wakomana wanda kuona wari rafu isingaitewa pakufamba murodhi. Haambotarise kuti kune motikari iri kumashure ida kupinda nepandakamira, anongoti tsvi ende ane kaidhondikeya kana kwamuridzira huta akutoti tauni here muri kuenda here ambuya toenda tauni apa akamira pachi akamira parodhi. Alright, ko ikabvawo yakafuridzwa. Ari kubvawo akafuridza asi iwe uri kutosvika kungoti chii wakutodai. Ende kana ari pamberi pake hakupe sign yeindicate yekuti ndikudini ndoda kumira pakatongona munhu andototi atomira. Kutonga wakomana kudanga mvura. Ndozvanoita futi. Chandinoona ndechekuti paya pari kunzi say no to drugs paya. Ndiri kuona kuti vamwe vatyairi vedu vari kutora zvinodhaka. Nemaconductor vari kutora zvinodini? Zvinodhaka. Nekuti ukada kutarisa manga muri ndipa example yemakombi anobva kuchitungwiza achienda kutauni vakomana anobva kusakubva wachipinda mutauni. Ndo unhu hwavo. Inhau yekuti nzvimbo yavari inenge yakawanda madrug dealers. Vanhu aya havarari futi. Nekuti ndikada kupa example yekuti yemunhu anotora guka methi iya handitika
guka riya rinoshandiswa kuzvitunha handitika kudrena mvura inonga iri pachimwiri. Saka munhu weguka unonga atochitunha achidini achifamba. Saka hana basa yelife yekuti vanhu vandakatakura zvakamira sei. Saka ipapapo zviri kukonzeresa dzimwe tsaona dzakawanda nekuti kada zotarisa even matruck driver unozoti akazokatwa naconductor wekombi akazonopinda mubridge, akazokatwa nadriver wamushikashika akazonopinda mubridge. Saka izvozvo it's a challenge hombe yatiri kusangana nayo yekuti taitoti wenational traffic vaya dai vaimbofambawo nzvimbo dzakafanana nachitungwiza iwo vombotarisa driving dziri kuitika ipapo vanogona kuti matsaona anogona kuderera zvakanyanya. Even safety traffic vaya vakaonawo mota yakatakura vanhu 4 kufurandi kumushikashuka vaya vanogona kuzvidimbura zvinhu izvozvozvo vanhu toraramba tofamba zvakanaka. I think matsaona anoita mashoma, anogonawo kuita mashoma nedzimwe nzira. Izvozvo zvakakosha. Asi tichifamba baba chocolate ingava ani munoona kuti vakomana vaya vanodriva motikari pambacho unonyatsoona kuti bhazi riri kumhanya handiti ukamutsura kuti wadriver speed dai madzora mbichana anokuudza kuti ndiwakanitoresa chitambiri uri VID here unonitaurira iwe kuti ndiri kumhanya. Saka toita sei nawo wakomana right. Kune inonzi poor communication ine vanhu vedu ase kuti vamwe ndati kune vanhu ndirichaira vakadhaka indongo ini nanguko handi kuti ndine favor kana ndinodi handitika indonyanya hangu kuda kutenda vakomana webhazi rekunonzi anonzi matenda aya mabhazi atenda avakomana vanodriva zvakanaka vanofamba zvandinoda ende vanofamba nenguva. Bhazi ratenda manje bhazi ratenda I think munhu ari kumanage company ya management yake iri right because chandinodira bhazi ratenda pamuri kutaura ipapo bhazi ratenda tsaona inoitika mumugwagwa handitika but kashoma kunzwa kuti bhazi ratenda raita tsaona asi tsaona yagara inodini zvayo tsaona inoitika ende haikumbirwa haidainzwi inouya but munhu ari kumaneja bhazi ratenda ari kumaneja kambani yatenda yaya ari kugona because bhazi riya makambopinda because omanaka nguva yaunopinda mubhazi ini ndakambodaiso ndinge ndikuda kumhanya kuHarare ndikibva maMutare ndoda kumhanya kuHarare apa ndikudiwa ndoda kunzi ndibate 10 o'clock muri kuzviona saka ndakatageta ndikaona kuti ndikamuka na5 ndikabata bhazi ra5 ndinodini ndinosvika ndakabva ndasvika pamudzviti paya bamuneni ndikibva ndatoona bhazi riri kutojerima roti turu pipi ndikati bamuneni ka ndakajiwa netime ndoda kundobata 10 muHarare zvikanzi 10 ndinge ndasvika kare pinda bhazi. Saka time zvaunoita manje vakomana vaya vanongoti uchipinda bhazi vanobva vati bhadhara mari. Saka ndakabva ndatobhadhara mari yangu vatondipa ticket ndagara pasiti paya ndikuona baba bhazi 5 iya ndapinda bhazi na 5 6 7 8 o'clock yakachaya ndiri mutauni. Alright, handepa kuchita shamari bhazi rako netime yangu zvaramba hatisi kudini hatisi kuirirana chindidzosera mari yangu ndipinde mune rimwe sezvo renye risati rasimbwa yakabuda ndikakudza chocolate kuti mari iyo ndakaisiya ndikakwira rimwe bhazi but mari yangu akaramba nayo kuti handikudzoseri kuita kumbunyikidzwa uchipinda bhazi because ifreedom yangu ndinofana kusununguka. Alright, ndakupa mari yangu anonyora ticket iri haisi computer yekuti yaripota kuti kumurungu kutoti mari yako yawatoningirikina yaya hatichatodzoseri. Ndo paya pandakuda kudzoka manje kuti maizviziva here kuti mamwe mabhazi anodhiraivhiwa nemahwindi handiti asi mabhazi ekuatenda anodhiraivha nadhiraivha chi nadhiraivha mwechete handiti unotoona bhazi garavadya mukuru ndine randiro ranonzi people's choice aiwa chakanaka isa hatina kutumwa hatisi kuadvertisa bhazi ratenda aiwa tinongotaura zvinhu zvakanaka zvinoitwa nechi awa bvotoratadzi chakanaka arikofuti saka tiringotaura nawo hombe kuti isusu semaitikire ari kuita tsaona mumugwagwa
iwe ari kukwira bhazi, iwe client, handitika, newe driver, newe conductor, handitika, we also have ma-inspectors, handitika, ngatizivei kuti vanhu vatiri kutakura hatina kutakura matombo, handitika, hatina kutakura mabhegi esimende, hatina kutakura mabhegi esimende, but ngatizive takatakura vanhu vane mhuri, ndizvozvo, vanokwanisa kuti vanoda kunoona mhuri dzavo, ende vachifamba rwendo vanotarisira kufamba zvakanaka, with good communication. Chinhu chakakosha ichi chinonzi communication. Ichokwadi. Saka so isisu chikumbiro chedu zvedu, ini ndichitarisa zvangu, ndaikumbirisa zvangu kune vatyaviri, kunyanya wemakombi, wemabhazi wamwe wacho vari nane wariko zvavanoita marudho apo nepapo, but nyaya idzodzo dzekubata vabereki rafu kudidi dzakawanda kune vakomana vemakombi. Because vanhu vari kutakurwa, unoziva kuti customer inonyengererwa. Ini ndo zvanoziva, zvakafanira kuti kana imimi baba chocolate muine chitoro chenyu, mukaisa munhu ari rafu mustoro, anditi mangwana anouya here achitenga imomo, ndoni macustomer ane mukuona. Saka munhu uchitoiswa papa kuchakare paya, zvakafanana nepakapinda mazupko paya paya. Ndakafara pakambopinzwa mazupko, because mazupko ainzi driver wacho pane malevel aitodiwa, conductor wacho, kunzi unokwanisa here kutaura nevanhu zvakanaka, handitika, waisangotora ngoti iwe ngoti conductor uya, ende pataikwira mazupko ayaya wanyatoti muri kuenda kupi mama, ndipei bhegi renyu, paitwa nematicha, bhadharai mari yenyu, uchinyorwa zvakanaka, kwete kuti iwe wapatara iwe kayo kumashure kupana sina bhadharawo, kutanga muri kushishidzira vabereki. Even pamaconductor acho, do you know kuti language chaiye pachezvayo ine zvainotaura, number 1 mukupfeka kune zvakunotaura, nekuti mukada kutotarisa tiri parwendo, tikatanga kusimudzirana mavoice, handitika, zvinogona kukwenya zvimwe zvinhu, zvinogona futi zokonzeresa accident. Exactly. Zvokuti vanhu ngatisafamba tichitukana muroad, handitika, ngatisafamba kuti vanhu vanobva kuti midzimu inodini, inotsamwa, midzimu inotsamwa. Saka kuti tisatsamwisa midzimu, ngatifambei tine mufaro, ende kana takagara mubhazi muya tiri hama, nekuti hatizivi chinodini, chinotiwira, nekuti kana tikagara tiri hama, nekuti ndine dambudziko wane rekuti ndinozopinda kuwanza shoko raMwari kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe nerugare, nekuti mubhazi muya tinenge takatogara pamwe bo tiri manext door, zvoti even kana ukagara paside nemukadzi wemunhu wakung'anga ubatwi kunzi wakapomba. Aiwa kuonengwa pomba ni makagara paside. Takagara paside nepaside. Asi imwe michato inotobudira kamabhazi muya. Wamwe watopfimba namabhazi kavachitorora nazvechokwadi. Asi handizvo hedu zvatiri kutaura. Tirongotaura kuti Tsaona wakomana yanyanya, dai zvaigonaka wafundisi vari kunamatira nyika ino, nesusuwo vanhuwo zvedu tisiri wafundisi, because ndinoti wafundisi nenyaya yekuti indiri mufundisi, ndo varanda vaMwari. Kana muri mufundisi ndimi varanda vaMwari vatinotungamidza. Zvafanira kunzi mana tikumboenda tikunamatira mweya wakati. Hani makaona zvakaitika kuchitungwiza paya. Cheche namadzibaba yakauya pabridge paya pakafira vanhu wachinamatira mweya wemurodhi yemunaseke yaya, wachinamatira mweya weTsaona kuti wakomana Mwari, tinzwei tiri kutuka mweya weTsaona. Saka so isisu ndo zvimwe zvatiri kukumbira kuti wakomana wafundisi ngawambonamatire mweya weTsaona. Zvakaoma zviri kuitika munyika, naivo vatyaviri vacho pachavo vachifamba ngavatange vaisa munamato kuti Mwari, inini ndihongu muri kuti ndiri kudhiraivha, but chidhiraivhai murimi, nekuda kwekuti murodhi mune zvinoruma, mune zvinobaya, mune minzwa, mune mafeso. Saka mune tuzvipukanana, chitidzingirai mweya wemadhongi, mweya wemombe mukati mekufamba. Ndizvozvo bhazi rodini zvaro rofamba, zvinogona kubatsira kana vanhu vacho vachitendawo kuti Mwari ariko. Ndinotenderana nemi. Ndinorangarira umwe murume achitocoordinata kuti handei tinonamatira parodhi panzvimbo yepa iwe tienda kuzimunya pa 12 miles paya.
vafundisi vakambosangana vakanonamatira mweya wetsaona. Ichokwadi. I remember chaplain Nhuka weManicaland province, ZRP, chaplain Kuzipa was there also, vachinamatira vakabatana sevafundisi vachinamatira mumugwagwa kuti tsaona dzirege kudini kuitika kutapukira. Uye vafundisi vacho pachezvo vagara vatone izvo kusaziva kuti handichazivi kuti ma10 days maitsanyira here kuti mweya yetsaona ngairegedze kubata. Ichokwadi. Aiwa, hazvina mhosva. Asi isusu tangu kungozeyawo zvedu tichingoonawo kuti wanoona nezvekutyawira kwemotokari kusi kuti tikuvadzidzisa basa, but inyaya dziri kungoitika tinongobata-batawo zvedu nyaya. Wakomana vemakombi ngavaite order, wakomana fanaka vemakombi ndizvo ngavaite, ngavadzikame. Inini ndakutokumbirisa kuti vakomana vemakombi pamuri kutakurawo zvevana chokoleti, vana tofi, fambai nawo zvakanaka, nekuti vana ava ndevedu vanotogezesa kutemba imi madrivers kuti muchafamba nevana vedu zvakanaka. Pane kamupekero kamunozoita futi vana vanorongwa. Wakambonoti kamwana ke kuECD kanonga kakagarirwa kana sisi vari grade 7 kakaita zvekupfanywa kuda target. Aiwa, it's very bad. That is very bad. Tapota ngatirongedze vana vedu zvakadini zvakanaka. Saka so mashoko ekugumisira baba achoko tichiti mashoko angu ekugumisira anoti we-safety traffic ndokutendai because ndiri kukuonai muroad mahighway ese, ndiri kukuonai makamira muchidzisa vatyairi, asi chatova chikumbiro chekuti vanhu vakagariswa 4-4 aya zvina mungodzikisa yenyu vanhu vacho vese mumota imomo. Moonawo mota inonga ine space, uyu unonga ine mota akachengeta vanhu 4-4 mumbomutorera chitambi momuudza kuti chimbotanga waenda korongoka. I think punishment yakadaro yakanaka kana punishment for 5 years. Right. So thank you very much muri Zimbabwe. Tinokutendai akungoonesana tingobatawo nyaya dzakasiyana-siyana zvatinoita pano patichikachi. So nhasi tatirega timbobatawo nyaya yemakombi zvichida pamwe wakambosanganawo nedambudziko iroro zvekuti wamwe tine madhiraivha akawanda ekuti anogona kukatwa nemukomana wekombi. Anongoti dzvi atomira pamberi pake. Zvisi zvinhu zvinonakidza kana uchinge uri driver. Budawo muside meroad woita zvinhu zvako uri muside meroad, izvozvo zvinenge zvakakosha. Saka so thank you very much. Vanoona nezvekutyawira kwemotokari tinokutendai nebasa ramuri kubata. Muri kuita basa rakanaka izvozvo zvinoderedzawo tsaona mumugwagwa, asi nekuda kwekuti tine dzimwe nhubu dzisinganzwisise vanenge vachingoti inini handibvunzwe, asi vemutemo vari kuedza kubata basa zvine simba vachirwisana nevasinganzwisise. Saka izvozvo so thank you very much. Vanoona nezvekutyawirwa kwemotokari mumugwagwa tinokutendai nebasa ramuri kubata. Ndinongoti kana kari kekutanga kusvika pano patichikachi MTV, usakanganwe kusubscribe YouTube channel yenyu, zvakare usakanganwe kufollowa page renyu semazuva ese. Wendinge ndakagara naye panapa ndibaba wachokolete Takudzwa Anjerere anobva kwachigodora iyo Mwamutare. So thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.